Disclaimer, iyi inyaya yekuongorora nezveutano hwaSeCalaz. So mafans aSeCalaz, please ndapota musazondirovererewo. Ini ndingori mutori wenhau chete ari pakuongorora mamiriro ezvinhu. So sezvatinoziva tose kuti SeCalaz havasi kunzwa zvakanaka, vari kurwara uye vari muchipatara. Uye vachangobva kuburitsa pachena nezvemamiriro esituation yavo, vachiti vari kurwisa maacids, acid reflux, and also that he has lost a significant amount of weight. Zvisinei sezvinowanzoitika kune vanhu vane mukurumbira, mapublic figures nemacelebrities. Fungidziro nemakuhwa zvatotanga kutenderera, zvichisiya vateveri nevatsoropodzi vari pakurwisana. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokuunzirai mafresh ose nedzese dziri kupisa mumastreets epasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, molaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So mumakuhwa ekutanga, it's no secret that the Zim dancehall star has fathered children with more than 5 women, some of whom he reportedly barely knows. Izvi zvaita kuti vamwe vanhu vafungidzire kuti banditi ringangove richirwara neutachiwana. Iyi ifungidzirowo yevamwewo vanhu. Fungidziro iyi, kunyangwe isina kusimbiswa, isiri verified, yakonzera nharo dzinopisa pasocial media. Imwe yefungidziro zvakare iri kutenderera yakanangana nemotokari yaMercedes-Benz iyo yaakapiwa sechipo naSeWicknell. Some have suggested that the car might have spiritual implications. Critics have alleged that SeWicknell's money is tied to unclean sources, claiming that anyone who receives gifts from him faces misfortune. Vachiti chero munhu anogamuchira chipo kubva kwaari anosangana nenhamo nematambudziko. Heano mamwe emakomenzi anyorwa. Wakatambira chikwambo, hona chaakukumwa ropa, dzosera Benz iyo upore. Dzoserai Benz mukuru, munoita bo, get well soon. Ndakanzwa ane munda wevana nebarika, ichokwadi here. So these suspicions are not new. Gorera pera iro, there have been whispers about the mysterious misfortunes befalling those who receive gifts or money from SeWicknell. For example, Batroy na Maimtukudzi, they suffered car accidents. Other individuals have reportedly fallen gravely ill. Could it be a coincidence, or is there something deeper at play? Mumashoko aachangobva kuburitsa, SeCalaz ataura kumafans ake achiti, handisi kukwanisa kudaira mamessages nemacalls, foni yacho iri kurema. Mabanditi chigulani kudawo kuchena, kungoti zvaizvezvi bhachi riri kurwadza kunge riri kurema. #1bangwela. Aburitsawo pachena kurwadziwa nekushaya simba kwaari kuita. So in situations like these, it's easy to let speculation run wild, but it's also important to focus on what we know. SeCalaz has stated that he is battling acid reflux, and unless he chooses to share more details, we can only wish him a speedy recovery. As the saying goes, hapana chakavanzika pasi pezuva, whether it's linked to his baby mama's lifestyle, or SeWicknell's gifts, or simply health complications, the truth will eventually come to light. Parizvino tinomira nebanditi chigulani chedu tichiti, get well soon SeCalaz, check.